Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Segura Japol. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mazwanga wadaziwe. Ishua. Vanhu vazhinji vandibvunza. Zvikanzi kona musekuru asi makapopotedzana namukoma Robert here. Ndikati aiwa hatina kupopotedzana. Asi kuti kuya kwevazukuru ndokunenge kuri kushoma. Because chinoita kuti tibuditse matare kana kuti yabude pa TV. Muzukuru akauya akati sekuru ndoda kubuda pa TV. Ndo kuti tibude. Saka kuti ndikati ndoda kubuda pa TV saka ndobuda chifamba here ndibuda chita sei. Alhamdulillah. Saka zvitotoenda kuti pari zvino nemamiri akaita zvino tine chiti vanhu urwere vanawo asi vazhinji vamwe vacho vanombodzoka vocha vofunga kuzoka vanotifungira zvatisingazive. Saka alhamdulillah tongoti vazukuru vari kuuya semazuva iwaya ndaona vamhanya stereki chando chapera kasekuru chando kachaita chekuti unoti ndiende kumatare wonzwa chando chacho nobvonzo but munhu anenge asingarwari munhu kana achirwara aone kuradzwa kwechando kozi rufu nechando chakakosha chi upenyu. Saka manje ukaona munhu achicha chando aiwa atoti aiwa zvinenge zvisati zvatanga. Saka tichita seiwo mazuva apfuura sekuru vazukuru vari kuya anzi matambudziko avanonyanya kusangana nawo akamira sei? Nekuti pamazuva apfuura aya matambudziko munoona nguva yechando kunoputika zvironda, kunoputika maflu, kunoputika zvakawanda. Saka vazukuru vauya nezvirwere zvakasiyana siyana. Ende chirwere chekurasika njere, ende chirwere sekuru chirwere chekurasika njere ndikushaya kuti ndoita sei because vanhu vawanda mushonga kana neni pazuva sekuruka apaperi zuva pasina munhu andifonera achiti tina hama yedu iri kurasika njere. Saka vakomana vekurasika njere nevasikana vandiwandira ende futi nenyaya yekushandiswa kwevanhu. Inini chikundinesa ndechekuti mumwe mhuri unoona vanhu ava vakapera kufa baba namai vese vakafa asi vana veimomo vakurarwa nezvinhu. Saka chirwere chochocho chakura. Saka ndikutadza kuziva kuti ko chiri kun'anga here nokuti munhu anoya pana pakuta kuti ndiri mupostori asi mupostori wake akarara kuhope akurota achirara nemurume waasingazivi apa ari mupostori. Saka ini ndikuti ipapa panoda kuti paitwe sakurudzo rakanaka kuti koisusu mapostori nen'anga ko zvinhu zvikubva kupi nokuti vanhu havana abereki wavo asi vanhu vakurariwa nezvinhu handidi. Saka isusu n'anga nemapostori ndisu tikuita fange vabereki vevanhu but vazukuru vari kurariwa zvinondisatitsitsa. Ipapo sekuru mabva mabata nyaya chaiyo yekuti ndikusangana zvakare nevanasikana vakawanda vanotondifonera vachiti asi ndiri kurarwa nezvinhu sokutaura kwamuri kuita ndine murume anita se anouya kana kuti chinhu chinongorara neni ndinozongona kuzasi kwangu aita se kwatota asi ndiri mupostori. Saka ipapo ndo pari kundishupa kuti ko vana madzibaba ngavatibasirewo kuti vana hawayane zamwari zavo kana zauya zichikumbira kuti tiyambuke but munhu uyo anopiwa mbiya yekurara nayo mumba yekuti vanamate achibiswa gati but ari kurariwa nechinhu. Ndofunga kana mukaona kuti matare atikusangana nazo kune isusu tese magodobori bozi isusu haticheneswe nabedu vechipostori vanoti isusu ndisi kupa vanhu uroyi but ava vanhu ava asati vauya kun'anga handiti maona so asati auya kun'anga asi munhu uyu ari kuchipostori akurira chipostori namai vake achipostori ababa ake achipostori but kuchipostori ikoko ari kurariwa nezvinhu but mwana haisati aenda kun'anga handiri mukuona. Saka isusu dambudziko iroro tiri kushanda naro nokuti panapa takapiwa futi rimwe gwenzi rakauya kuhope kuchichawa rine zita rachene so pakutanga mazuva apfuura taita vachiti ntandangozi asi kune rimwe gwenzi rakauya bozi achapola zvinoita kuuya so kana zvauya kubva kuhope ndinoita kuuziva ndikarega kuuziva ini pamwe anoziva ndaambuya kuti gwenzi raunoshandisa nderiri so makwenzi aya isusu tinofamba tiri tu nokuti mudare muno muna sekula achapola naambuya achapola so ipapo pamatare iwayo tinobva taita totopa muzukuru mushonga. Saka ndovimba kuti last time kune mumwe mukazi akatambula stereki nemhuri tinofunga kuti ane nguva yakareba kungoti patv havazoda kubuda bose vamwe vanhu vanolemekezewa but taita dare iroro sonde yapera pamba pacho taita dare redu pamba pacho pakanomira nyuchi kuseni ndobva chinhu chechapotera zvakanzi maiti mimi makangwara muchiti mimi mabuda manje kuchechi kuya kwatanga tichiita zvatinoda mauya kun'anga kuti zviite sei nekuti gwenzi iroro tinolifembesa
munhu kana nemudzimu kana ukawa kuroya kana ukawa uri mudzimu chaiwo unobva wafara. Saka gwenzi iroro rinoda midzimu. Saka pamberi apa ndikutarisira kuti tichaita mapira evanhu ivavo vari kumudzimu vakumukirwa nemudzimu wavo. Aya pakanaka sekuru. Ndiri kuona mhuri sekuru yakandifonera. Ndizvozvo. Ndovonga patone mazuva kana kuti mwedzi wese. Ndichiti ayo endai munoita sei munobatsirwa nasekuru achapona. Ndazonzwa muchifuna kuti mhuri yaita sei yakasvika nezuro yatorara pano. Mambotaura navo here kuti tinzwe kuti zvakamira sei nekuti vakangondifonera chingoti chinhu chiri kunetsa mukati memhuri yangu urwere. Isusu kazhinji hativhunze nokuti chatinoita kuti isu tikavhunza muzukuru kuti kona iwe muzukuru kurware iye auya kun'anga anobva tikona sekuru matanga kuita chii. Asi isusu patakangona nemwana condition yemwana kuti pane wani ari kufizuka ndikati ko chii zvikanzi mwana urwere. Saka tauya tati isusu sekuru tinoda kuti titumire pamedia kuti tiwane kubatsirika. Ndikati alhamdulillah. So ndakakufonerai mukati no nhasi hatikwanise nezuro. Ndikati aiwa ndikavhunza muzukuru kadzi kuti ko apa pakamira sei zvikanzi aiwa isusu ndini bamnini wacho naamai wacho. So dambudziko ndere vana vangu tu. So ndikati saka toita sei. Saka isusu mtemo unoti kana munhu akatonzi tinoziva chirwere hatizivi chirwere asi pano inonzi pfungwe kugeza mishonga kuti upone because munhu sachemuroyi ari kufamba usiku mushonga uripo. Mushonga wangu inini ndotaura kuti kana muroyi wako iwe achikuroya achiti anobheja pakati peusiku ngakuona uchifamba uchinogeza mishonga. Saka wazukuru ndaona achigeza mishonga ndavhura windo ndaona mudungwe so free amai nevana vavo ndikati alhamdulillah ndakatakunogeza mutandangozi nemasunungurwe kuti vasunungurwe avana adike sterekasikana tusikana itu manje tukatangizira patuli apa so kana iye mukomana akafimba musikana obvanzwa kuti ati haarari musikana anovhunduka usiku mukomana anosiya anoti mamepo nditangizire nemamepo amai akahangafarire zvakadaro. Saka mai wacho aita zvakanaka nababa wacho ndiri kushanda nawo aiwa vageza mishonga. Anditi alright regai mumbozorora ndimbonzwa kubva kuna amai. Vane makore mangani vanonyanya? Inini ndine 26. Komu wacho? 18. Pakanaka. Munonzi ukamanyoka kuti awo ndamai nevana mati awo ndiani vari kumucheto? Bamnini munina wababa kana kuti baba vevana. Handitika aya pakanaka matireka ndiperekedze mhuri. Mukoma vari kupi? Mukoma wakashayika. Okay, wakashaya rini? 2022. Anditi aiwa no ingo yamwari regai ndinzwe kutanga kubva kuna amai. Amai ndo vari kugara nevana handiti? Handitika amai munonzi amai? Mai Patience. Kumushanda kupi? Kwamutoko papi? Ai mamai ndozvokuti ndobva kwawarari uchitungisa mutoko mudzi hazvisizvo? Okay, kumudzi munobva papi? Handitika no pakanaka. Ndakanzwa mandifonera vanhu mukati mimi mune dambudziko revana venyu vaviri vanasikana vese vari kurwara. Ndivo chete vaminavo mune tu chete? Aiwa kune mumwe mukomana ariko neumwe musikana akarwara kubeach. Ava matwins ane mumwe wake akarwara kubeach. Uyo ane 18 years ane mutwini wake? Akatororwawo. Matone mkwasha ipapo? Ndanaye. Mutwini wake. Handitika aiwa no pakanaka. Dambudziko revana rakatanga sei? Uyu ndiye akatanga mukuru wacho. Akangotanga kuti musana wangu akurwadza aine 3 years. Akangoti apangu arwadza 3 years? Nhasi ane 24? Dambudziko riripo chete. Zvakatangira pamusana. Vapedzisira kuti makumbo, maoko achitotanga kutochema nezvinhu izvozvo. Kusvika tongokure tikamboedzawo kufambawo kunge takafamba. Hapana chakachinja. Uyo vatangawo futi aine 7 years. Atangawo zvimwe chete zvakaitawo kuti musana, makumbo, mudumbu. Taiko pese miri wawo wese unongorwadza. Kubva ipapo tichingofambawo tichitsvagawo kuti pamwe tingabatsirike. Hapana chakachinja nanhasi wese vachiri kungorwara. Saka tasongonzwawo kunzi kuna sekuru uchapora vanobatsira.
tikatirega tendo ikoko tibatsirwe saka maona tasvika pano handiti ikoko kwamaimbo unobatsirwa zvainzi chitsanangudzo kuri kubva urwere hwevanhu kazhinji kwacho kwataifamba kwese tichienda hapana chavaizomboona girazi raibva ratodzima ndii ndaizototsanangura kuti ndafambirawo zvakati vana vavari kurwara nezvakati nezvakati hakuna kana hwani kwandakamboenda kwandakaudzwa kuti zviri kubva kupi chii chiri kukodzera hapana aitomboona baba rakamira sei dambudziko remurimi kubva vachingoberekwa kuti vamwe 3 years kuri ku 7 years vachingodaro vanongorwadziwa usiku hwese hamurare zvakatanga ipapa usiku hwese ndisunge apa ndibate apa nditakure ndidai zvinogona kuita mazuva mashoma kana 3 days 4 days tomona akutofamba atopengenduka munhu akatoona kuti uri kunyepa handizvo kuzoita uyu mukuru mwana wangu anga akatororwa vanhu 2 zotosvika murume mwezi wezvitovarume zvamambotaurwa nasekuru zvekuti anenga kuti chii svika atodzoswawo kumba nekuda kwedambudziko irori rwererwo saka unonga rwakatooma alright sekuru hanzi mune muzukuru wenyu kadzi hanzi tikaenda pagirazi zviri kusikodzima ya ndinofunga kudaro shuwa because inini mvunzo wangu wanga uri pakuti ndakagara zvangu ndatarisa vasati vamuka vana namai wavo ndakarara ndatanga kunzwa kuti afange kuri kufamba vanhu ndikavhura windo ndikati asi pane vanhu vauya panze apa so ndatarisa ndikuona hakuna munhu taimbichana ndanzwa mhuri yabuda yese vanofamba ri gurupu kuitira kuti pamwe anenge achiichayo kuti chinhu chechi tinogona kusangana nacho kana tikaregira mbedu anosangana nacho so ndatarisa samushe so ini ndavati no mukoma Robert vanouya tikataura mushe todzoka topinda mudare ini ndikutoda kuti ndione kuti girazi inozima sei but inini ndoziva pandiri inini alizime tichaziva chikuitika kwakabva uroyi bosi uroyi haungangouyi ende moti mwana ite haisi uniform kuti mwana akuda kuenda kuchikoro saka uniform yakasiyana sisi wake ndiye apfeke saka mwana uyu akachiti pakatangira kuwara sisi wake iye atangirewo ipapo aiwa ndinomira kuti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala kana akalera kuti vana avafanane mumwe kana akaberekewa ari chirema mumwe aite chirema mumwe anomirawo zvakanaka saka ndangonzwa kuti anzi girazi rakazima kwese kwaanoenda nezvozvo zvinoitika aiwa ini ndamira kuti ndakuona kuti langu rizime but ndikuona harisati razima ndichamirira kuti ndione nguva yangu kana yakwana ndotanga nedare iroro ndione kuti girazi inozima but ndoziva kuti pari zvino so ivo variziva kuziva kuti vanhu vaya vasvika pasina kunaka nokuti mushonga uyo ndouziva kuti unotibatsira because tine mutandangozi handiti so kwakauya umwe mushonga wayero so wayero uyo wakaipa saka ndoziva kuti anopona vanava ende kurolewa achalolewa kana ari murume akakamusiya achiti ndaona ukukulirwa nemamepo aya mamepo ndikuyabvisa asi chandiri kuziva ndekuti jini rake nedhimoni rake iri rinoperera kumvura rinoita kutodzingwa ende ndakagara panapa ndikutonyasa kunzwiratu kuti akwanise kusununguka mwana kuti ambobuda nokuti zvakaoma zviri paari nokuti pakaita kupikiwa mhiko kuti uyu ndiye wangu uyu saka inini chabola kana munhu mutema munhu wokuberekiwa wotoona mwana womunhu aberekiwa nemumwe munhu ayamwiswa zamuna yamai wake munhu wobeja kuti anzi ndatora mwana uyu nokuda kwokuti chizukuru changu ndoita zvandinoda nacho iye haikulibe zimenezo wallahi kulibe zimenezo Allah chete ndiye anotaura kuti ndinobhejera bosi ndiye akasika munhu ndiye akasika munhu wese chiri chese chinosikwa naMwari kwete munhu wokuti abereke ovata kuti nini handibve ipapa iye hazoitike izvozvo ndikanombonzwa kune uyo mukuru ane 24 years uri right here zita ndiani Patience uri right ndiri right iwo Patience ndoziva kuti watu 24 wakura handiti 26 ndakamubvisira mamwe 2 wakati hazviiti handiti wakura kudara handiti ndanzwa mai kutaura kuti urwere wakatanga uri kuma 3 years
wakurewo wakunyazwa kuti izvezvi uyu ndononzi upenyu aya marwadzo uyu utema kwemusoro wakatanga nyatsonzwa kuti zvii zvinenge zvichiitika pauri? Ndinoti ndakatogara ndakasimba ndinongonzwa sezvinhu zvinoita kuuya kuti pane zvinhu zviri kuuya kuti nyama dzangu dzirwadze. Ndogona kutanga kunzwa kuti musoro ndokuda kutanga kutema, ndotoziva kuti kurwara kwandinoita kwege kwatanga. Musoro uchitopera kutema, musana unenge wakutotanga, makumbo akutotanga, maoko akutotanga, miri wese akutotanga. Ndinotozvinzwa kuti pane zvinhu ndakuda kurwara. Pane manzira andinoita. Nemurume makagara mese kwenguva yakareba zvakaita sei? Tagara tese 3 years. Pa3 years apa ndaingoibata nhumbu, ndikabata nhumbu yaibva iri kuma4 months. Ndakaita miscarriage 2 ari ma4 months 5 months. Kuzoti pamwe pacho ndakabata nhumbu ndikasvika pakutosununguka mwana, asi mwana uyo akangobuda akafa. Saka zvadaro murume uyu ndopaakangotangawo kubhekana nazvo. Akati nini hangu handichazvikwanisi. Akati enda kumba kwenyu. Ndokuenda kwandakaita kumba kwedu ndikamusiya. Iwewewo nemurume wako kana kuti iwewo uri wega pawakatanga kuita mamiscarriage ndisanganisa nekurwara kunga kuti inini unoziva kuti nyama dzangu hadzisi 100% ndinombodzimbikana, wakambonozvitsvaga here wega pasina amai kana baba? Ndine murume wangu tine kuchechiwo kwataifambawo tichienda. Tichienda kuchechi uko zvinhu zvaitaurwa chaizvo zvekuti tinobata hapana, zvaingonzi mweya yakaipa, mweya yemadzinza isiri kuda chakanaka, mweya yekumusha kwawakaberekwa isida kuti ugare mumba. Ndo zvinhu zvaingotaurwawo kumachechisi kwataienda tiri tegawo nemurume wangu. Zvainzi mhepo yekumusha kwangu isiri kuda chakanaka. Asi kuti vanyatsoti dyo, kunatsoti dyo, kunatsotudza kuti zvinhu zvakabva kupi, zvakaiswa nani, zvii, tanga tisingaudzwi ipapo. Saka chimbonitaura zuva ramakapedzisirana muchionekana nemurume hongu dambudziko iwo ndiwo unobata pamuviri, ndiwo pari kubva wazvara mwana akafa, murume abhekana nazvo, mashoko akakutaurira wakuti wakubva pamba kana kuti makuparadzana ndiye kuti chii kana uchiri kwari wewe? Iye akangoti iwewe chienda kumba kwenyu handichazvikwanisi. Ndochete zvaakataura kuti iwe chienda kumba kwenyu handichazvikwanisi, chibva pamba pangu. Iwe ndizwa mutoti? Ine ndikati aiwa zvakanaka, ndofa ndangobvawo. Ndikati kumba kwedu ndinoenda, asi unoenda neni kaunondisiya kuvabereki vangu mune zvakanaka. Mwana wenyu uyo hatichada mune zvakanaka, wamborambiwa nekumba kwedu, asi akaramba kundiendesa mune zvakanaka. Akazototanga kutoita zvekutondera afura kuti bva enda chichi. Alright. Ko mutwini uripo? Ndiripo. Mumwe wako akatenda? Akaenda. Iwe uri kuenda urini? Uchiri mwana mudiki handiti? Handiti. Iwo zvako unonzwa sei kana urwere hwakutanga kuda kuuya pauri? Ndongotanga kutonzwa ndakagara kudai sokutonzwa musana kutotanga kutorwadza. Zvakutoya kumiri wese, makumbo, maoko, pachesti wese. Ende zvinotora mazuva mangani kana zvangotsvauya? 2 days, 3 days. Mazuvawo zvongoita pungwi. Saka baba, imimiwo kudzinzani kwenyu zvakamira sei? Iwe urwere kando uri mushakawo. Imwe kudzinzani kwenyu kamaura ngoti osababa no takambofambawo takanziwo zvakati. Kufamba ndokuri kutaurwa iko kuti taingofambawo bari zvatainatsoudzwa chaizvo. Hapana chakananajika. Tisinazozivawo mhepo anongoti komusha. Kuti dzakuri kwarakaberiwa chako akarusara ndibaba wangu chete wasara waisana baba mina andisawapera kushaika. Kusiro mukomana kushaika iko zvino. Saka mhepo yacho hatinoratsokudzwa kuti kwese kwatinofamba kuti tinatsochekesera akamira sei. Saka baba vari kupezvini? Variko kwepo. Vari muno mumararo. Hapana pamakamboti uye nababa
ngatimbofamba kuti mboona kuti uchapedza dzinza redu chi savabereki vakakurira kumasove vana kumasove saka munongoziva vana kumasove kuti muzoti kufamba kuti muzodai zvinongoenda kumasove zvonzi tichagwadzira munamatai tichakudai hapana mune muchizama makawanda sapana chinosove muzozamawo zvimwe zvekuti utazongawo sekuru kunzi wariko katirega tinozamawo andiriwana zama anditi aya pakana sekuru ndo zvatakatitaura zvemapostori so inini ndosaka tataura paye kuti ini ndasingazivi kuti ndonyaya yawo ende futi kuti ndimapostori kubvira pana zitateguru ndiri mupostori saka ndomatambudziko atikusangana nayo mukoma Robert dambudziko iri kana chabata chimoni handizive kuti kuchechuku vanochishandira here kuti chiite power nokuti inini kana ndakagara panapa musikana uyo mukumaona mukuru uyu fesi yake inosanduka kuita murume zvinoshamisa manzwisisa so izvozvo zvinobva zvandiratidza kuti paari hapaso kudiwa kuti aite murume ane murume kudala handiti so isusu tatoziva zvanoita vanhu ava kana vanamata strike chipostori vanonyalana eti nokuti uroyi haungabve kumwezi kwese kwese ende mumwe anenge ane chigaro futi mumwe ane chigaro chakanaka zvakangofanana nevamwe vakabva kumabhanana kumaluzefe kumabhanana zvigaro vanhu vakuru vese so vakuru iva vaiva vabatiwa neuroyiso vanoshupa vana avaonai mwana mudiki uyu angarwa nemusana kudhara kwedu isu tichikura kumusha kwedu uyo musikana nemusikana uyu makore yawo atalo kuti anorwara musana iyaya hakuda zvakadaro nokuti vana adiki kava ende havasati vakupiwa mushonga wokuti titi vanasikana bozi chinonzi kurwara musana munoziva ndinofarira stereki munomo muna mapurogiramu yamwanetika munomo yokuti tizive culture kana kuti tizive unhu saizi iyi haitaureza musana nokuti asikana kavo havasati vabudisa ropa rekuti vanganzi vabereka handiti bozi mesikereji hakusi kurati mwana munhu anobereka kudala vanhu vekumusha kwedu vaibereka vana 11 12 15 ambuya iwa ukazoona unoona achiti musana wanga ruwawa so kureva kuti musana wakurese nokuda kwokuti akabudisa ropa manje uyu asati atoita mesikereji mimba isina kukima woti nanzi akabudisa mwana haanabudisa mwana akawa ndipirimichi so uyo asati abudisa ni mwana ayo so ropa lauraya sei sana kureva kuti ari kurara vana vane zvinhu zvisina kunaka asi vari kuitwa izvozvo vari kumasoro muprofita aripo wembiri akutonzwa kuti akutoziva kuti uyu Sondosi ndiye mfiti akutoziva kuti uyu Sondosi ari kuturikira matari ndiye mfiti ari kumurera futi mchechimo ndosaka mukuona kuti vamwe mapasta anotaura kuti ndakambozwa mwe pasta achiti aiwa izvo zvamasowezo zvakupa kuti vanhu aite maproblem but hatisi kuona kuti problem kudhara problem yanga iri n'anga Jesu tengonzi n'anga ndiyo yakaipa n'anga ndiyo inorombesa but wallahi pamanje so n'anga dzese hadzichalombesa n'anga dzakurapa vanhu maapostoli nemapastors ndo vakulombesa nekuti vana onai vauya kamaapostoli vauya kubva kuzambuko anzi zambuko rimwe yansweni kokuya kun'anga anzwa zvisi achapola vanopa mushonga vachapola anobvisa dhimoni rinolala mwana nditi ndofunga pakutanga pana mai akauya nekabhotolo so kubva kuSouth Africa achiti ndinoisa kusika rudzi kwangu kuti ndigone kurara manzwisisa asi ndakabvunza ndikati amai zvikanzi ndine 11 years ndiri mumasowe asi kabhotolo aka ndekablack kamushonga wachiboy vaona kuti zviri kuramba vaenda kwe saka takapa ntanda ngozi amai ivavo manje kuSouth Africa vane tuck shop manzwisisa so n'anga hadzisi kuti ngoti munhu ungofunga kuti munhu anoenda kun'anga iye kunotati ndikuda kulomba kwete kuti n'anga inototi uya ndikulombesa n'anga dziripo pakulapa n'anga dzese ndinotarisa paYouTube n'anga dzese dzandikutaisa dzese dziri kuponesa vanhu handiti noti n'anga nhasi iri kumutsa ngozi mapostoli akutoona kuti n'anga yakakati yamutsa ngozi obva titi kumutsa ngozi andimukona kukopera basa lang'anga saka n'anga please chonde ndapota dare mwana uyu ndanzvati sistereki moyo wangu wabhoira sistereki kunzwa chiki nezviri kuitika pavana alright uyu baba vana akafa handiti vamwe vese vanhu vapera kufa kwasara sekuru nauyu saka mfiti ndiuyu ndababa wake nokuti ava manje vanhu ava havakwanise kuudzana chokwadi vari kutsvengana nzvengana nokuti
uyu nababa vake ndomfiti zasala nekuti vamwe vese akapera kufa zvikunzi mapostori ari kubata chiti zviri kubva kwamakaberekwa kuna baba ndiki nababa vavo saka baba ndiki nababa vavo ndomfiti noti mapostori azikubudisa chokwadi unbelieve inini kana akata kuti achapola makandudzwa kuti ndine fiti muri payoutube wallahi ndamfiti bcause iwo why ari kupasuwa kwacho adi kurapisa mwana musana masove atadze kurapa musana dai cancer tingati chironda but nsana wokuti mwana anotonzwa kuti pane zviri kuuya so simba robva rauya kuti Jacob boy area munhu akuprofita iya kulibe zimenezo ndiufiti umene wallahi pachichawa tibate ndiufiti umene ndikati muzaona baba ari manzwa mwana achiti mimi kwandinoenda kana kuti kwandaimboenda zvaingonzi zviri kubva kwakaberekwa ndobva ndabvunza imimi kuti ko kudzinza kwakamira sei mukati kwasara imimi nani nababa mamuda kuti muwandirire muturuka dzinza randataura iri nderemu kuti dzinza ratotaura dzinza ndereku tiyambira kumene gondo renyu racho vatatu saka ndimuri kubata kwako saka reuruvayaka vana sinunguya vana sinunguya vana baba pakaoma kuti hatichizivi kuti ndini here kana kuti ndiani pautatu vedu handitika aiwa no pakanaka kuseka hedu tiri mudare masekuru sezvo mwana anga atoti aiwa ini pandiri kufamba ndiri kungonzwa zviri kubva chi kwawakaberekwa zvinemba mati aiwa ini ndini nyakukubereka wacho saka ngatitese ngatifambi tinonzwa kuti chi zvakamira sei handitika aiwa sekuru achapona tinokutendai nekugamuchira muri ndoziva kuti pakapaita mazuva tichingopesana navo vachiti zvazodi pamwe pacho ndaitofungidzira kuti vakauya kai ndakazodzoa kunditumira mitsizo chiti tiri kuenda rii ndikati ini saka tiri kwasekuru achapona ndizuroka pakauya franki pai zvadzaiwa inini handaona sei andina kusvika aiwa tinotenda mwari Allah subhanahu wa ta'ala vachavayambutsa vana vadikistereki vakawanawo misha yavo voberekawo vana vavo varume so inini ndini chapora ndicharapa akomana ngatotanga kutaimira vari kuona payoutube ngavatoziva kuti kukwachapola kune mbeta 2 tinoti mbeta akaiswa pachiblanta mbeta asikana saka ngaazive kuti aiwa asikana vakutoda dzimba inini pandaona ndaitoti akankadikidiki kapa ndikutonzwa mutumbi wakanaka 18 years ona isazi yacho ndatoti kamwana kakuwana chii apa ndikutonzwa makore mandosaka ndatovhunzawo kaisekunda mune makore manganiko 18 years uyo 26 vamwe akadzoa kuri kuchwadi vane vana 3-4 saka ndichamira akomana vari kuona payoutube ngavatondibvunza namba kuti sekuru achipeta asikana wayo ini nchatoti asikana siye namba bcause ndina vazukuru vangu vamwe vari kuuk vakuda asikana akanaka saka ndichavarapa vapore akomana votora vakusikana vavo vanenge asisina madhimoni naivo baba vacho futi ndavatarisa aiwa baba vacho futi vada kutobatsiriwa nokuti vakutoradza kuti miri yavo iri kungotamba kuti afanike andimaapostoli amene pamwe ndeyekuti vari kufamba stereki mumadistance akakura kuenda kumasowe vachifamba rendo rirefu mativi mana saka zvokuvakanganisa saka alhamdulillah vazhinji vanomboti aiwa kudzidzakwa ndokune dambudziko ava madzibaba mukavatarisa vanonzwisa tsitsi saka tikuda kuti madzibaba vapone nemadzimai machire machena aya yakanaka kupfeka but tinoda kupfeka takachena asi tikapfeka tichitambura zvichanakidza ire zvokumasove zvacho apo tinenge chingotuka n'anga masove anoparidza n'anga uye n'anga dziri kujamari dzevanhu n'anga dziri kujamari ava vasiri kujiriwa asi vakurariwa nezvikwama handiti maona manje vari kumasove ikoko handiti maona tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala mazuva afura takati nemwana kuti antu kunonzi uchiuku kumabanana kune atucha kuhonde valley mwana yeyo akauya panapa akatakuliwa ali kuti afange ali mcage nehama dzake but manje so ndapera takatumidzwa saga 50 kg yamabanana kuhonde valley ndane mundu wakuhonde valley nenyaya yevazukuru vapona saka ndinotenda asi kumapostoli ikokuyo
asi kumapostoli kwacho anzi maenda kung'anga yenyu kuti mutisairire mamepo. Inu ndikusairira mamepo. Anditi mapostoli munobvisa mamepo. Mapostoli anzi ndikusairira mamepo. Kuponesa mwana anzi achapola sairira mamepo. Ng'anga dzese adzisi kusairira mamepo. Ng'anga dziri kurapa. Asi nyenyaya yekuti tinongotukiwa every day. Asi midzimu ndiyo chinhu chakatanga. Midzimu ndiyo yakaita kuti nyika iwiniwe. Saka vanhu asati shore. Ngatingoti ng'anga, mapostoli, mapastors, tiite chinhu chimwe chete ndoti tese takatsa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Saka munhu wese ngatitye Mwari. Torapa vanhu. Anoda kurombesa ndi mdzimu wake wakapiwa nemadzitateguru yake kuti arombe vanhu. But kwachapola ai kuromba atirombesi. Anditika. Saka kana uyo mkuru kana wapora udadzokera kumurume wako. Ani namkana ndapora ndidudzokera murume wangu ndoenda kuda kutoti sekuru wandiratidzawo murume akanaka, murume asingazondi harasi mangwana, munhu amwe nematambudziko amiri neni nekuti murume wangu wekutanga akandirwadzisa zvaakaita. Saka handichada hangu kudzokera kwaari, ndinenge ndaa kutodawo mumwe murume. Handiti yoda kuitawo chii muupenyu? Twin togodawo kukura tisiri mumarwadzo tozoona kupinda mudzimba. Handiti kwamai shuviro yenyu kuvana ndei? Ndine shuviro yekuti dai matambudziko ausanganisana nawo ekurwara apera vozorohwawo zvakanaka, kana kuri kushandawo nakushanda zvakanaka, nekuti mukuru angatomboti basa kuti angatodzoka nenyaya yekurwara. Saka chishuviro changu ndekuti dai vaitawo zvakanaka vapora. Handitika. Ayo tinotenda. Sekuru achapola mashoko enyu kupedzisira chibvara danda nhasi. Alhamdulillah ndinotenda ndinoti achapora varipo. Saka achapola matambudziko muri kuona vazukuru vangu. Andina muzukuru wandinorasa, ndinogamuchira vese. Nyange uchirwara, nyange wakaomerwa, unotaura nhuna dzako. Ndikusekuru ndikukwanisa kuzowanawo mari ndakadai pane zvinhu ndikutangira pakadai. Nokuti patinogara panapa tinochengeta vazukuru. Muzukuru akauya anoita 2 days 3 days. Tinofanira kuwana sipo, tofanira kuwana chikafu. Saka pamwe pacho isusu vacho tinoda kurarama. Saka ndine vazukuru. Sofa ndingoti mazuva afura nanga ndine vazukuru vataishanda navo vakati wandei. Saka pane zvino so ndingori ne4. Saka ndinoimba kuti aiwa basa redu pati adambudziko vazukuru akandudza sekuru apa pane dambudziko tinofanira kupagadzirisa. Asi vazukuru vakangofira muhana aiwa inini ndinofanira kuti vazukuru atidi makuwa tinoda kutaura zviri kuitika. Muzukuru akaona apa kuti aiwa anabatwa mushe sekuru nemuzukuru wenyu uyu ngandikuudza kuti sekuru muzukuru wenyu haana ndibati manje akangochengeta akanochemera ari kumberi ina atisi munoona chinoitika vese magodobori ese tinenge tiri mukati kana akanzi mbuya vanenge ari mukati avatozivi tukunze kuri kupiwa vanhu chikafu kana kukuita sei kana kuti kutukiwe kana kuti vanhu vakukonhorerewa hatizive isu asi tinenge takagara. Asi dare kana makuzotukana kunzo kunobva mati padare rachapola padare paninge asi iyo godobori wacho ari mukati azive kuti kuri kuholewa chikafu kana kuti vanhu vakupiwa chikafu. Isusu chitinongoziva kuti tapiwa chikafu tobva tamhanya kuti vazukuru vauda kubasiriwa. So apa ndikutaura nguva inoyi foni inenge yakamira kuti achapola ndipindurei ndakutaurira kuti ndoda kutaura nemina 5 kiloko but kune muzukuru mumwe ari kuda kuzuti ataura kuti sekuru ndakabatsirika sekuru pane zvino ndiri kudai. Saka ndinongotenda kuti alhamdulillah ndofunga mando asikana akomana kana mawana musikana ari mumatambudziko famba naye kusvika pazodira Mwari. Nhasi uno mukana ndewake like kuti ana amai nababa vake vauya kuzobatsiriwa dai murume akari padhuze. Ndinongoti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ngavatinzwire nyasha. Nesuwo vanhu ngatipindwe neshoko raMwari tisapindwe neshoko rekunamata. Ngatipindwe neshoko raMwari. Shoko raMwari ndo ngalipinde mumwoyo medu. Tifarire kuziva kuti mushonga ndikushandisa unoda kuti Mwari. Munamato ndapiwa unoda kuti Mwari. Asi tikati ini ndiri munamati uchisiya chinamato chacho alhamdulillah apana chaunenge uchiita kungonotaura zita ogera mparavara ogera opfeka jira rewhite chiri mujira rewhite ndecheblack mukati macheni white iri kunze. Ndosaka mchiona kuti vanopfeka white vamwe vacho pakuzoswera kwezuva rinenge raita pange pasi dhagapa nokuti havasi kuziva white kuti iri kudiwa papi. Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ngatinzwire nyasha tese tinotadzira Mwari asi ngatimkoshese Mwari vana vapone. Anzi vari kushuvira akomana
vane unhu hwakanaka asi kana akushuvira mukomana akanaka tusikana tacho tidikito alhamdulillah ndinotenda ambuya akuda wakuwasha tinotenda